25 minutes past 9 ndo pafika nthawe pali manje Papa Isabel wapindira ka mu studio rega ikatinzwe kuti nasi vakati batireko mu chirongwa Boshongora segment. Yes Papa Isabel. Muzukuru wa sekuru mwana wakubereka wakudimbo wakugoa Ziri kufamba ere. Muzukuru wangu. Yes. Zvakarongeka Zimbabwe inono Zimbabwe iri kufamba Zimbabwe iri kunakidza zvinhu zvisho zvakarongeka. Zvakarongeka zvese muri yeZimbabwe. Right, tinotenda Baba Isabel. Ndedzipi kodza makabatira kamuri yeZimbabwe nhasi muchirongwa Boshongora segment part 1. Icho kwadi muri yeZimbabwe dzandakabata nedzandakapakata mukoma KB dzakarongeka dziri kumhanyika nadzo uyezve hatizivi kuti tingaita sei kuti zvinonaka zviwedzere kunaka, zvinorwadza zvipere. Ndine nyaya yandakabata pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya iyi yakaitika iyo kwaRusape. Kana ndichero nyaya kwaRusape ndiri kutaura kwaRusape, kwaRukweza, Sabhuku Chirova Manzi, Chief Makoni. Iri kuti kudini nyaya? Mukomana akaroora mukadzi wake ndokubva aita vana vake vaviri. Aita vana vaviri, amai vake havazirivo murume wemukadzi wavakaroora. Aroora mukadzi uyu ndokutanga kugara naye achibva aita vana nawo. Aita vana nawo kuchibva kwaita mapeace work. Kuti mapeace work basa resecurity. So mukuwasha kwaanosevenza ndokunosevenza vatezvara vese vanoita basa security guard vachishanda mukuwasha nani navatezvara vari kubasa, asi ndivatezvara vari stepfather vemukadzi wake. Murume akazobata mameseji emapictures emukadzi wake ari mufoni, mastepfather akashama akavhara kumasoni maoko. Yes. One, ndichakudzai kuti iri kuenda kupi. Ndine nyaya yekwaseke yemurume akagara nemukadzi wake ndokubva vaita vana ndokutanga kuita musika, vaita musika ndokutanga stand, ndokubva vavaka ndokutanga imwe stand, iko zvinozvo vane shopu. Mukadzi ndokumuwa achingoti baba mwana chibva ipana paina handichadi nezvenyu, ndakaona murume anoita chikomba chinove chimwe chikomba chine musika padhuze naipopo pavanotengeserawo zvakare. Ndine nyaya kwaseke zvakare ikoko yevana vari kuti yakomana tapera tiri kurwadziwa, zviri kuitika zvakawanda, matambudziko, nhamo, rufu nokurwara zviri kuitika, but tazofamba kusvikira baba vabvuma kuti aiwa vana vangu mazoziva ari kuita zvinhu zvindini, zvidhoma, nyoka nezvikara mumba umu ndinazvo, asi tsvagai munhu anogona auya story azvibati. Mashoko ari kutaurwa nababa. Ari kutaurwa nababa. Mushure mekunge vana vaonaka kuti pane zviri kunetsa pamusha. Pane zviri kunetsa pamusha. Yes. Saka pane here vabatsiri vauya kuti vazobatsira mhuri iyi. Ndo zvavari kutotsvaka kuti no iko zvinozvika vabatsiri musanetsike henyu, kana muchigona kuzongobata chete uyai nokuti muridzi anoziva zvinhu zvake, mukachibata ndiachetera kuti hongu ichi ndichangu ichi ndicho ichi. Ko iwo baba vadii kungozvitora ubva unozvikana? Kwanza zvichatangiki zvakura. Kwanzi pamuri kutotera nokuronga zvichotera kuti ndo zvamuri kuronga. Zviri kuzviziva. Zviri kuzviziva. Yapakaipa. Vane nyaya dzakawanda vanoda kuti dzisvike pachimuti munobatika sei. Ndine nyaya yandogona kuzvitaura asi ndichizokwanisa kuti kana ndozoitanga zvakare chikonzero, nyaya yandakataura nezuro yevana vekunetsana nababa kana kuti vefamily kunetsana nababa mushure mekuzoonekwa nyoka pamwe chete negava kana kuti bere uyezve mufi achionekwa panyaradzo kuchinzi mandigona mukafona kumusha muchanzi baba vafa, vanhu vazoenda ikoko muri yeZimbabwe kuri kunzi baba vane vanhu vakatengeserawo mombe nezuro kuri kunzi vese vari munzvimbo iyi vakatengeserawo mombe nababa ava dzakamuka dzakafa. Yes. Mungazive kuti vanhu ava vangani? 6. Muchida kunzwa zvakawanda Baba Isabel vari mustudio muchirongwa Boshongora segment. Namba dzenhare dzinoti kudini? Namba dzekufona muri yeZimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Namba i1 musaibipa, 2 musafona neprivate, namba 3 musatambira pairi, 4 kana mune zvamunoda garai matura ballpoint nebepa musati mafona, musazotsvaga bepa neballpoint tiri pafoni, chikonzero inenge yakamirirwa nevamwe uyezve
don't beep panamba iyi. Welcome mukoma kanyemba na Bhozho. Aiwa takakubatai zvakanakisisa. Chimuti chiri kutapira kuti tapi ndinonzi delay gunja ku Kelston 4. Simplex we Manchester United kujadereka KB na Bhozho magonatani koregezi tipeka mukana kuna baba Isabel Bhozho Ngora Washington Maremera kuti adzi Bhozho Ngora muchirongwa Bhozho Ngora segment ndawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po rikiti paka Rusape Rukweza Chief Bakoni. Right, chekwa Rusape chiri kuti kudini baba Isabel. Icho kwa muri ya Zimbabwe nadidi kuzisa nyekwa Rusape yakamira sezizvi. Kune zvakaitika muri ya Zimbabwe zvekuti kune murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ndokubva agara nemudzimai wake kusvikira aita vana vanokwana kuita ivo vaviri vanisina kuzotora nemazera avo. Aita vana vaviri ava muri ya Zimbabwe. Murume uyu anogara pake ega vanatezwa chigara pake but amai vemukaundi mukadzi wake baba vake naamai vake vakasiyana. Vasiyana kudaro mudzimai wake amai vake vachibva vasururwa nemumwe murume kureva kuti tezvara variko asi vave step father. Saka zvaitika ndezvekuti izvo murume uyu anoti kubva kudhara ndaiona mameseji mufoni yemudzimai wangu achiratidza kuti ari kubva kuna baba vanovatezvara step father murume wamai vake. Mameseji akafanana nekuti wakanaka ubva dai rachiti thank you. Unogeza ubva ndinotenda. Aisaridza kuti iye ane zvakawanda zvaari kupindura but baba vetu vakakomenda iye aipindura, baba vakakomenda iye aipindura. Angasazozivi pane pamwe pakazoona kuti maonero andiri kuita anoratidza kuti panogona kuti pane zvakadairika papati kutaisa mfoni dzimwe dzenguva waiona kuti pane mamwe mameseji anobuda pachiratidza kuti pane zvakapindurwa but zvisina kubuda pachena kureva kuti paitwa paidhilitwa. Okay. Saka mukuwasha uyu ane kubasa kwaanosevenzwa munzvimbo yekwachifu. Kuchifu ikoko ndikunosevenzera vatezvera vake zvakare vachisevenzera kambani imwe chete inoita zvekuchengetedza premises evanhu sekuti ndive security. Vakaita nguva yavakambenge vakagara vari pamwe chete ndokubva vasiyirana foni. Mukuwasha abata foni kudaro nekuti baba vake vanotaurisana vachifara vese ndobva abata foni. Wanike dhuma nepikire mukadzi wake. Pikire mukadzi wake akashama chiberekero asina kupfeka asi akavhara kumaziso. Nemameseji zvakare ekuti wakanaka uringirosi unogeza ndobva azotumira asi pikiri manje rakatotumira kubva kumukadzi wake richienda kuna tezvara kuda kuti mukadzi ndekeresei ndiakasei akatumira. Chinhu chiratidza kuti autaura kuti vanhu vanodanana ava ndobva simudza nyaya yake ndokuenda kumba amai vemukadzi vakashevedzera kuti mashoko iwo handimazivi ini but nyaya yakazoendeswa kwamambo ndokubva yanotongwa. Mukwasha akasvika achibvuma kudaro murume akasvika achibvuma kuti chokwadi nemukadzi uyu nemwana uyu takadanana taitotamba tese. Amai vakati ndakatisingazvizivi ndobva yaita kwamambo chinotongwa achibvanzi anofanira kuti abvise mombe dzinotangari 2 ndokubva apiwa madhesi achinzi kumwedzi wati kupinda uyu anofanira kunge abhadhara mombe idzi dzobva dzaenda kumukomana uyu asi mukadzi wachona anove ndiye mwana uyu akatumira mapicture nemafotos kuna vatezvara kuna baba vake akabva ashedzera baba kuti inini pachangu handichadi murume ndakuenda kutaura kwino kwatiri kuita. Akatakura zvinhu ndobva aenda nazvo kumba kwani kwaamai vake. Kumba kwaamai vake kwaakaenda ikoko ndiko zvakare kuna baba ivavo vakaita kuti abve pamurume asi amai veshedzera vachiti ndanga ndisingazvizivi ndaifungidzira kuti kufara kwemwana nababa vanotaurisana zvavo sevanhu vasingafaniri kunetsera nokuti mwana wemumba. So vakawanda varishedzera zvakare kuti zvaadzokera ikoko vanhu vangomirira zvakare kuti kana adzokera kumba ikoko ndiyani achazosara akabata chimuti amai nemwana chikonzero murume umwe chete. Asi vakawanda vari kushedzera vachiti akabhadhara mombe yekuti abhadhara munhu uyu achiti akatora mukadzi wemunhu uyu uyezve ari mwana but haasi zvakare makuna here. Yes. Nyaya yaunzwa nani pachimuti nemuridzi womukadzi anove ndiye mukuwasha watezvara watora mukadzi wake uyu wokurambwa nemukadzi uyu mushure mekuti avabata vatumira nemapotosi akashama asina kupfeka akavhara kumaziso kureva kuti aitonyera kuti chandiri kuti mufananidzo wekuti ari kutonyera kuti hongu ndiri kutumirai but hazviite zvinonyadzisa. So vatezvara vakabvuma kuti vakachimhanya
nemwana vakabvuma kwachimhanya ndokusaka ukanadarira kuti makubhadhara kunyanya kuti darira bata iwewe rakubata vakachimhanya rini baba Isabel vatori netime atukwa dasikatozita nochimhanya rini panda zvibatira ndipapa kuti vazotaura kuti vakachitanga rinika but yanongofungira kuti pamwe ndakapinda murelationship nemukadzi uyu sezvari kuri kumba kwavoka pamwe ndakatopinda vakadanana kudhara okay ndiani mukwasha ava nenguva yakareba sei achigara nemudzimai wake ane vana 2 ane vana 2 asi matwins mumwe nemumwe akaine nguva yake vana vakura sei vana mukuru asati kuti ndochikora okay so it means kuti mukwasha akasvika akaroora mudzimai wake achigara pamba pavabereki kureva kuti vaizodanana kudhara iwo baba ava stepfather vava nenguva yakareba sei vachigara naamai vatori nemwana 1 nemudzimai wavo ane mwana 1 akura sei hatinazobvunza zera rake ndosaka taura pakutanga bebe kuti handinazokwanisa kubvunza mazera but kana makatiteerera muchiti banda ndinozviziva tiudzei kuti zvakamira sei nokuti ndatokupai nezera sabhuku mazviri kuri kuti achisi kutenderera ichi ndechokwarusapi ichi so kwarukweza mukwasha abata mamessages mufoni yaTezvara achibva akonfranta ichibva yaenda kwamambo nyaya yakatongwa waTezvara vakatobvuma asi amai vari kuti ndanga ndisingazvizivi ndo zviri kuitika ini so mudzimai achibva aramba murume achibva adzokera kumba kwake ndokutora katundu futi kudzokera ikoko zvakare kuda mudhara ikoko amai hapana zvavari kutaura hapana iko zvinozvika mashoko acho achanzwiki manje kuti vari kuti kudii nokuti yamumbai haisina munhu abuda nemashoko aibuda nemashoko apa mukwasha nokuti zvakamurwadza iko zvinozvovakumbeko but nyika yakuti tamirira kuona uno kuti ndiani anoda kuti munhu wake atorwe angave mukwasha cheche aramba mukadzi nenyaya asiyana nemukadzi nenyaya kuti hari kuti mukadzi wakatorwa iwo amai ava vanodawo here kuti murume wavo atorwe kunyange ari mwana wavo Zimbabwe munoitonga seiko iyo iri kubva parukweza pane message iri kubva kakuna mukoma Poka Njuti Dhedhe vaAngel Mukwasha wekwamatirira vari paBorodho zvikanzi Mukwasha wekwaRusape hambuya vako vanozviziva so chimhanya kwaTinashe Mugabe moyo wako uzorore ndinonzi Poka Njuti Dhedhe vaAngel Mukwasha wekwamatirira paBorodho Mukwasha hambuya vako vanozviziva zvaiitika saka tamanga kwaTinashe Mugabe kuitira kuti moyo wako uite sei uzorora ane rimwe shoko raataura risati rabuda rekuti nogona kunge asinganzwisi kuti kana kuri kuti ndakapinda ndikaroora mwana uyu achigara nababa ava vakadanana kudhara ndazozvibata nhasi vana vese ava ndavaita mumaoko ekutamba kwevanhu ava saka vana vanogona kunge vasiri vangu ndosaka Dhedhe vaAngel Poka Njuti paBorodho ati enda kwani kwaTinashe Mugabe kuma DNA test uzorose moyo yes kuti uzive kuti vana ndevako here kuna punishment inodarika pakaipa so mudzimai mushure mekunge aziva kuti murume akuzviziva achibva aramba au beti dzakatira pakuwadzana hanzi ndakachibata chimuti kuti dzvi kikiki mijoro nyika yafumuka baba nemuroora kusasana hanzi muripo mushoma uyo vatongi ngavati ndimure panongonya kana mombe 10 Thomas Mateta Cape Town South Africa hanzi mujoro nyika yafumuka baba nemuroora kusasana muripo wakapiwa uyo mushoma kana dai zvaikwanisika mombe 10 Thomas Mateta ko Cape Town atonga akabvisiswa mombe ngani aTezvara 2 asati dzatouya okay akatopiwa nguva yekubhadhara ende mombe 2 dzasati dzatoenda asati dzaenda hanzi muripo mushoma apo mukadzi abva atoenda futi patusi saka stepfather namama vari kugara vese mwanasikana mushure mekuramba murume achibva aenda pamba ipapo asi Mukwasha achiri kushanda pamwe chete stepfather chizwe manje pamungombwe muzukuru une muono zvakazoitika manje Tezvara vanga vari kubasa kuchivhu vachibva kudare vakaenda kuchivhu uyu mukadzi achiti murume anichada baba vari kuchivhu vaenda kuchivhu achindosangana neMukwasha muridzi wekambani aziva nyaya iyi achibva ati baba munonyadzisa pano pabasa handikwanisi kushanda nemi nekuti panapa tinoshanda zvakare nemadzimai evanhu anoshanda pabasa iri kana muchizviita kumuroora kuvakadzi vanoshanda panapa
notazani kuzoziva Twitter saka basa ronyera sei rapera pana kupera kwebasa vadzokera futi kumba kunova ndo kwakaita futi mukadzi wauya achiti neniwo murume achadi anichada baba vachidzingwa basa muroora achibva kumurume vese chinosangana kumba and izvozvi baba vane nguva yese vari pamba havana chekuita kuona plus 263 Zimbabwe inono baba Isabel. Zimbabwe inonaka amaiwe inonaka saka mukwasha ndiyaunza nyaya ari kuti kudini mukwasha akuchema misodzi kuti Zimbabwe hongu ndinganzi kubhadhirwa kana kuti but ndakakanganisirwa musha zvandaifungira nokuenda kumberi hazvisirizo but pakadai so apa handizivi kuti pfungwa dzangu dzinogumira papi ari kuchema mkwasha 0713938538 kana 0789600748 ya zvinonetsa dzinonetsa ngoma zvinonetsa haiwa zvinonetsa amai vachatarisana sei nemwana hongu vari kutaura kuti ndandisingazvizivi asi mwana adzoka zvakuzikanwa kuti vakachimhanya ende chakamudzora ndizvozvo wenyu iye ndiyakadzora rega timbopinda muchitoro nevasaura vedu vepremier tobacco auction floors. Notenda Zimbabwe nekusarudzwa kwamunoita National FM kuti ikutandadzei aiwaka nokuti ndiso tine chimuti uyo mukwasha uyo kokungozvisiya zvinei zvine basa rei chii chakadaro ari kuda kutsvirei neti isina shuga plus 263 baba pati Zimbabwe pakaipa ndine imwe yandinayo pana pamukoma KB okay. nemhuri yeZimbabwe iri pachegutu apa chegutu nezuro kumapasti 7 manero vakuru vakangowerekana varume vasvika nemumwe muchinda anove mugari wemunzvimbo iyi papurazi murume ari kutaura mashoko achiti kana ndakagara munzvimbo ino ndinonzwa nokunyara ndikozi handina wandiri kwanisa kurespekta kana kuti ndimuperi remekedzo nokuti zvakakosha zvavo ndakashandisa zvisirevei vanhu vanotaura naye murume wandiri kutaura nezvake uyu anotozikana munzvimbo umu kuti ane zvaanoita nabashanda basa rakanaka uyezve aamwidoro aadhakwi okay. Anotaura iye kuti munzvimbo inoyi yechegutu andina kwete chegutu papurazi pacho andina mukadzi wandisingazivi wandisina kutamba naye so vanhu achitaura kudaro vanhu vakaguma kunoti murume uyu nezvaari kutaura zviri kumberi zvimwe zvatinoziva zvaakaita ari kutaura nemo aya mashoko aya tingagomati akakanganisa sei murume ari kutaura uyu anozotaura achiti vakomana hongu tanga richitaura handizivi ndafarisa sei kunyange zvinhu ukazviita but hazvifaniri kutaurika ndiri kukumbira nyaya iyi musazofamba muchishambadza vakomana vanonzvenga nekuseri vanoshedza vamwe vakuru kuti tinoda kuti munzwe mashoko ari kutaura mukomana uyu murume uyu nezvemunomu murume uyu so pavaitaura vaimurekodha achitaura mashoko ndovhaendesa mashoko so nezuro akarara akasungwa vakamusunga vachiti toda kuti vamwe vakuru nevari munzvimbo inoyi anozomuka atiza toda kuti tiende tinoungana mangwana kuseni tinzwe kuti murume uyu mashoko ari kutaura kuvanhu varume vari kuti tine madzimai edu kana achiti akatamba nemadzimai edu anga achishandisa mushonga here aitaura navo here vobvuma vokuita zvavanoita so nyaya iyi yakazoita kudaro mukoma KB makuseni vanhu vachimuka pakatangwa nyaya iyi vamwe vanhu vachibva vati atione zvichiita kuti nyaya iyi ibvunzwe nokuti murume uyu akabvunzwa achataura kuti akadanana neuyu akadanana neuyu isusu mudzimba dzedu uyu ibasa rake hatizivi kuti ari kushandisei kana achitaura nyaya yekuti nzvimbo inoyi ine more than vanhu 300 vari panapa vamwe vatori nevakadzi 2 vamwe vakadzi 3 kureva kuti vakadzi ava vari more than 300 vaatamba nawo kana abvuma kuti ndo zvaakaita takateerera tichasara tine magariro api munomu vamwe vakati ngatingonyararai kana tiinazvo tongosara mubreni dzedu kuti tinazvo but tisina kukanganisa kudzimba dzedu but imimi kana muchizvitaura tarisa zvokuti murume uyo kuti ari kuti akatamba nevakadzi vanodarika 300 vese achitamba nawo munoona zviri normal vanhu mukupikisana vamwe achiti handiti mubvunze vanhu vachivataka kurovana iye aripo
vanhu vakutaka kurovana ivo vanhu kuti handi tinobvunza vanhu vamwe vachiti musiyei vamwe vakati muri kuti musiyei chikonzero pamwe imimi munoshanda nemunhu uyu muchiita zvimwe chete vanhu ndokuda sei ndokutaka kunetsana vachinetsana kudaro vamwe vachibva sunungura munhu uyu munhu achibvaregerwa so vamwe vasara vari kuti handimo mukati mechikwata ichi but takazvimirira kungobvunza nyaya kuti mashoko akataurwa nemurume uyu asvika munzeve dzese dzine panzvimbo idzi murume uyu anogara apa asi anoshanda achibva panzvimbo iyi achida unoshandira kudhorobha pati panapa ndo paanogara akavakawo zvakanaka nokuti inzvimbo yakanga ine varungu ikabviswa ikaiswa vanhu mararamiro edu isusu hatisi kuziva kuti nemunhu uyu tinorarama sei munzvimbo chikonzero vamwe vacho vakati munhu imusiye vane simbawo rekuti mangwana unogona kunokerwa murume uyu mashoko akataura aitaurira ani aitotaura ane vakomana vanga akagara navo vanhu vakanga agara navo pane mashopso achitaura nyaya iyi kusvika vazoshedza vamwe pakashevedza vamwe pane vana vane vabereki vari imomo vakashevedzwa zvakare akataura aripo vanoziva nezvemunhu vakatsvendera nekuseri kuti handi ndinoda nevamwe vakuru okay murume uyu anogara papurazi ipapo asi achishanda kumwe ndiye ari kuti pavakadzi vese vari papurazi panapa hapana kutamba munzvimbo iyoyo mune masisi ake mune hama dzake nevamwe vakadzi vakuru varimo regai tizonzwa vadiwa vateerere kuti vanoti kudini yamudateya makutu ndiyo kanyumba yano yemhepo ya Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM nthawe zathu gopa na 29 minutes to 11 tibve mfeso muntu ndiwatonga pabodzi na Nambia chitatu chinotapira kuti tapi baba pati baba Isabel ndiri kubatwa parunhare naniko zvikanzi makukanganisa mumwe mukuru basa paCentral Stores apa pakanzuro Inspector Mombo Vema kwanzi nuruwa mbame yegumbuka Yes. ndobva ndafunga soni nekwachida kumbodzi murisei kwa Inspector Mombo aiwa chimuti munobata tozviziva aiwa chikwata checho chikanzuro ipapo aiwa chinobata basa baba yes nokuwanda wakaita mota vakaregerera vanhu vachiita zvavanoda hatifambe munenge musina order mutauni ndovana nocontrol order saka ndiwo vanosvika vachiisa order pane kamwe kasimbi kekuti kakasvika iko kari kushungurudza ungoti dwe kasimbi kadiki but unoremberwa dzimwe nguva kanofamba kari mupepa bhegi nopepabheki zvako wotofukidza kuti amberi kuri kuenda kana pambari pese apa babapa ndavaona kuseni vakomana mumagedhi pasingamirwa vakamira vamwe unotoona kuti munzi vakamira unofunga kuti munhu akamirira kombi ai vakamirire vanorasa mutemo vanotyora mutemo ndiwo vanodzosera vanhu mugwara regai tingopindira kane vasawira vedu veDesmond Fresh Products mataura chekuchegutu ndiani aunza nyaya yekuchegutu pachimuti umo chairman ari panzvimbo ipo pakati iko zvinozvi kwanzi dambudziko ranyaya ndirekuti madzimai ese havana mufaro vatombofunga kuti vane pavangaenda here kunotaura nyaya iyi vakamira semadzimai vese vachifaita against baba vavo kuti zvavaita vari kuzama kutifumura nokuti vamwe vacho varishedzera kuti isu zvatizvizive hapana zvatikaita navo kana kuri kuti akaita ari kushandisa mushonga saka imhosva nokuti kana dai ita zvake nemushonga oramba akanyorora kana akutaura ari kutifumura iye achitishandisa zvatisingazivi murume uyu anenge ane mushonga sei baba Isabel vanhu vangotanga kukwapaidzana kwachaurega ipapo ndipo watozoona kuti azunza vamwe vari kuti aiwa ngati muendese kuvakuru vamwe vari kuti aiwa kufunga kwenyu kune munhu angatsigira zvakadai uyu but hatori nevanhu vari kutoti siyai munhu 0713938538 kana 0789600748 mamuka seiko Minister of State for Mashona and Central Provincial Affairs and Devolution Honorable Christopher Magomo papa Isa papa murume anomhanya basa murume munhu ane chidekwa doko kana kuti simba rekuti akanzi vakomana ngatiite zvakati vakutoita right aiwa vamagomo vawadi tarisaone zviri kuita aiwa kana ivo vana vacho namamaka musakanganweka Minister of State for Mashona and West Provincial Affairs and Devolution Honorable Mariel Chombo aiwa ndo madzimai kavanomhanya nechimuti vasinganonoka havadi kunzwa kuti munzima mavo nechitika chakaipa chop kugadzirisa apo vanenge vakachibata kuti zvii ende ukangotaura nyadza ikoko utoziva kuti pada kugadziriswa nepapi yes matichi chiri kuitika
tibatire mukuru wemapurisa wakunoku ipapo aiwa tinotenda ukaona mune utungamiriri wakadaroka ndokuenda kumberi zvine nyika. pfapfaidzai chimwe tozopinda muchitoro nepremier bet becha magrini uhwine magrini. ichokwadi yezimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsodzora wamukaseko idite muzimbabwe metepisere kwa bulawayo wamukaseko ndimi maitaitariro chimundi makabatapo wamukaseko edimo mandu chidhoma kufa ndi mwari wamukaseko waunoti merikari hari pa South Africa chimundi akabata Timothy Mpoperi all the way from UK wamukaseko Thomas Mateta ku South Africa chimundi makabata Praise Mala Media chimundi akabata aripo pa guru ipapo wamukaseko cha Dr. Mimba Yeberi chimundi makabata Innocent Manyoto Innocent Mchenjekwa chimundi akabata tse baba na maitiwa muchedalo kati ya muroiwa wamukaseko sekuru Thomas Doni mufandirwa mutokosha asina mari mukwambo asina chinu wamukaseko iti tsemuziba gumete ayi wamukaseko andino tinotenda kanjero ari pasenti narapo maiti tichimuti wakabata Cecilia Banda constable forage officer in charge litemwe mbare traffic pamocheda constable kwatizo vari pambari apo assistant inspector Mbuzana chimuti wakabata mabare zvakare handisisi ndiri kuenda nacho paka yeyi nyaya iyi ndinotera kuchitungwiza inyaya yekuti Zimbabwe ndikuzivisei inyaya yekuti kuchitungwiza kune nyaya mbiri dziriko asi imwe asanda kuitaura yevana vakadonhera mudhemu remvura nezuro vanhu vari kuzama kuti tingabatsirika sei kusanganisa nemapurisa kuti vasvike padhuze vabuditse vana asi kune veukama vari kuti imbomirai tine n'anga yatadana saka tiri kufungidzira kuti mukamira kana mukaita zvamaita pano vana vanogona kufa saka iko zvinozvo hapana chiri kuitwa vanhu vamirira kuti vaone kuti vari kunzi vari kushevezwa vane kubva kwavari kubva zvichafambiswa sei asi nyaya ndoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe inyoyo nyaya harisati yaitanga harisati yaipedza tichaifambira after work tonza kuti yapapi yamira sei pane zvazowanikwa here uyezve pamutemo wenyika kana vanhu vachinge vawira mumvura ndeupi muchemo unoshandiswa wekubudisa vanhu vawira mumvura nekuti veukama vataura nyaya yekuti vana vawira mumvura imbomirai kunyange mapurisa kunyange vamwe vanhu imbomirai tine n'anga dzatashevedzera kuti dzizobudisa vana ava ende vana ava vakomana vaviri vari kunzi vese vari kufunga kuti vangatopedza form 6 asi vapinda mumvura vachibva vadonhera imomo havana kubuda. mati chii chaitika baba Isabel? vana vakawira mumvura muna hunyani nezuro pane rimwe dhemu vasina kubuda pashevezwa vanoona nezvekuti vabudise vanhu mumvura mapurisa vakasvika pane veukama vari kuti imbomirai tine chivanhu chotoda kuti tiite tine vanhu vatashevedza dzimwe dzenguva pakamirwa kana kuchema vana vanogona kufa nekuti zvatiri kuziva ndezvekuti vana vanogona kunge vasina kufa saka tine vatashevedza saka vanhu vese vamira hunyani vana vangani vakawira mumvura? vaviri vakawira kuti vakapinda mumvura but havana kuzobuda saka kana vakuzokundikana kwakafanana nekudonhera zvakaitika nguva iyi ndizvanezuro hatisoti nguva iya zvakaitika but izvo zvainanga vachitsvaga nemapurisa vasvika but hakuna chati chaitwa nekuti pane vati tamirira. baba Isabel vana vakapinda mumvura vakatadza kubuda nezuro mapurisa vasedzwa vadaka kupinda mumvura hama dziri kuti chimbomirai pane chivanhu chatoda kuti tiite kune n'anga yashevedzwa iri kuuya saka aunza nyaya ndiani vagarisani vari kutoshevedza kuti amanaka kana zvakadai so izvi zvinoitawo here izvi havasi kugutsikana nazvo kuti vari kuti kwatazvinzwa zvichitaurika kwakawanda kusanganisira paguru yamamaje tine mwe drive wemotokari watikataura uyoyo asi akatozobuda atofa asi achinzi tashevedza n'anga kune munhu achabudamo. So nyaya yanzoda kutaura panapa ndeyekuti kune vana vati tafamba tatambura tachema Zimbabwe tatenderera nzvimbo dzakawanda but chiri kubuda hapana upenyu huda husi kuendeka patakazofamba nemubereki wedu kusvika mubereki anangwa nekupoindwa nekuratidza kuti baba vo vari kuita zvinhu izvi kusvikira baba vachiti vati vana vangu ndakabata ndakatora zvinhu izvi kudhara ende ndakaremerwa zvinhu zvandakabata ndingave nenyuka nemapere mumba mangu uroyiwa ndaishandisa asi ndowaikonzeresa kuti vana vangu muite sei muite dambudziko but zvandakutaura panapa ndezvekuti kutaura kwandiri kuita nemi neiwo handichazvikwanisi zvakutondiremera saka izvo zvikutaura kwandiri kuita nemi kuti dai matsvaga munhu anoyachibatsire panapa hazvichai kutondoonawo handichakwanisi kuzvibuditsa kana kuzvibata saka ndiri kuti vanangu imimi ndabvuma kuti ndine zvikara zvandinazvo zviri mumba umu asi dai maikwanisa chitsvagai munhu anogona auya azvibate. ndibaba vari kutaura mashoko vari kuudza vana so vana ndivazonza nyaya kunoku baba vedu vabvuma kuti dambudziko ratinaro kungave kufa kutambura jambwa rushavashava
zvese ndiwo baba rukonzeresa vakabata vanazvo zviri mumba asi vati vakutozvityawo zvakutovaremera havachazvigoni vatituma kuti vanangu ndini ndakabata zvinhu izvi but zvirimo muimba ishi chitsvagaye muprofita kananga akasimba auye abate saka shoko ravanituma naro pano nderekuti Zimbabwe maprofita nedzin'anga munozviti munogona ipapo munoona nezvemweya muri kukokwa kuti dai makwanisa kusvika pachitungwisa muvabatsire mubvise zvinhu izvi asi regai ndikuzivisei matsotsi vefeki vanonyebera vanouya vakabata zvinhu zvavo uku musaende uku nokuti muridzi aripo ari kuti anoziva kuti ichi ndechangu ichi chemanya nacho chisi chepano ichi uyezve muridzi wezvinhu izvi ari kuti ndakutozvityawo saka pada vanhu vakasimba apa vana kuti kana varipo munondibata ndokupai nhamba dzevana moenda munotaurirana munobatsirana ikoko pachitungisa apa kwasekuko padhuze apa so vana ndovaunza nyaya kuti tiri kukumbira kuvabatsiri vanozviti tinogona basa muende pachitungwiza vamwe vakazonyora kuti pano hapana sowe zvadhakwa 29 minutes past 11 pane chimwe here baba Isabel chamungada kutsudzura icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba zvakati mukati mekufafedza nekutsudzura wamukaseko agogo every day is a Friday pamwe chete naMoses Somai vakabata chimuti mai hopu vachiyera muriteobo masagasina chidu chimuti vakabata ipapo rega ndikoshevedzera kuti magweja mawindi chimuti vakabata kuti dze haiwa ndiri kuti bata chimuti muri kufamba nacho wamukaseko indi muZimba Gumedi chimuti vakabata chenge masara madambosi ndozvo chimuti muri kufamba nacho haiwa muri kuenda nacho Cecilia Banda pamukanda bhutsu kwanzi chimuti wakabata kuti dzi nyaya ndinoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe iri kune rimwe purazi zvakare rimwe farm riri kukaroi Zimbabwe nyaya yekubata-bata vakawanda vanobvuma vaona sapilato kune murume ane mukadzi wake papurazi murume achigara nemurume wake nemukadzi wake vane vanokona kutaiwo vatatu but pane murume anogara aripo 1 akaroora mukadzi 1 akaenda akaroora mukadzi 2 akaenda akaroora mukadzi 3 akaenda akaroora mukadzi 4 akaenda mukadzi wechi3 ndiye akasiya mwana chete asi mwana wacho asi pamba akabvatora mwana wacho ndokuendesa kumba kwari kuvabereki vake mwana uyu ari grade 3 ari mwanasikana vamwe vese anokuti madzimai nawo why aisatura mguwa kana mukana mahitendirani achiendesa pane mumwe murume aripo papo ane mukadzi wake murume wekuendesa vakadzi vakawanda uyu mbiri yake madzimai vanotemba nawo ende vakawanda vakasvika pakutaura kuti hatitozivi vamwe vanoti ivo ndakasiyana nemurume uyu nokuda kwemurume uyu asi kuti ndizive kuti ndakadanana naye sei handizivi ndinotenda mhosva yokuti ndakaita cheupfambi kudana nemumwe murume asi chikwadi chakazara handisi kuzvidhifenda asi kuti baba ndakadanana nawo sei handizivi ndakatoerekana ndamuchivina baba but munhu ari kutaura izvi ndemumwe wevamwe akatosiya dzimba akugara ega achimira achiti musapomera vanhu rudanana nemunhu uyu munhu ana kumira mushi saka izvezvi inzwai mhuri yeZimbabwe zvakaitika nhasi chitatu musi wemande pane vanhu vakapiwa mashifti kubasa kwanga vachienda murume wemukadzi wake uyu achibva aenda kudaro uyu murume uyu anogara ari 1 mukadzi wake kwakuchienda kumba kwemurume uya wemahiring and firing uyo ndobva aenda ikoko murume achiisa kuseni mukadzi ana kutsoka murume achizuka kumba ari kuona pamba pane vana vavo vasati vaenda kuchikoro varipo amai vasikwanikwa komboni yese handisi kuona mukadzi wangu mukadzi aende kubasa ndinoenda kubasa even kwanomboti mapiswek ari kunzi ana kuendako vana rutangomuka taona mama chi vasipo amai havasikuwanika so vanhu vakazofunga papaipe kuti kumurume uyo ari kupi vanhu vakatombosvika pamba pemurume uyu vachitaura varipo vachiti murume uyu haana kumbooneka zvakare mai nhinge vanota sei haana kuonekwa zvakare but dho iri rakavharwa so murume uyu ane munhu waiwirira naye akavharira munhu mumba make ahasi makiyi aripo ndeaya makiyi edu aya edura aya anorembera aya ane frendi yake yaiti munoisa kii nekunze vanhu makasvika munototomba munache hamuna munhu kii nenge yakarembera kana ari chiita zvinhu zvake bhuriro wake ndiye anozomukenurira
so vanhu vakasvika vakaona key yakarembera sukanzi hatoripo uyu vanhu pfungwa dzokuti munhu uyu ndofunga ndiaenda nemukadzi wemunhu dzanga dziripo but zvavaisaziva ndezvekuti mumba ndomavari vaiti vanhu ava vainda vese asi mukadzi uyu anamboita fungidziro yekufungidzirwa chikonzero vaita underground vaita runyarira zvinhu zvavo ende vanga kuti vatokwanisa 2 months vachichimhanya okay but vangasingabatwa ende murume uyu haana tarisiro kana mashoko akambonzwa kana kufungidzira kana kubata kwemukadzi wake aichiti mukadzi wake bo pasese aenda kumapurisa vaisa nyaya makanetsera nemukadzi here hatina makamborwa here hatina hapana munhu wakanetserana here hapana avaitiwa here zvokuenda kuchechi zvakafanana nekumaso kuti vanoenda ikoko zvikanzi aiwa chechi anoenda but mashisha aunopinda Saturday Sunday hakuna mwe masiri kuonekwa yonzi asiri kuonekwa arimo kumba kwake vatosvika ipapo nemumapurisa emunzvimbo vasvika vari kuona pambakaita sei pakakiwa bhururu wake uyo wokukira munhu uyoyo ndiye munhu aiziva matiri apo bhururu ari kupi bhururu ari pari kuitika zvese izvi bhururu ari tofambawo nevanhu dziri nguva idzi handiti murume akabviswa kubasa kuseni masikati machena kaya ambogara maminutes 10-11 hakuna munhu mukadzi kana chibva kubasa ndoziva ndoda kubikirwa ndoda kuita sei nguva yakareba ine pamapenda pagara nguva yakareba munhu asipo vakadai so pafataka vanhu kutaura nyaya mamboenda kwachairman mapurazi vichita sei foromani vaudzwe nyaya vanhu vari kutenderera bhururu ane makisi ari pakati pavamwe vanhu kuti akinura azviite ende anoda kutanganzwa kuti zvakamira sei apo asati ataura nabhururu wake kuti chii chakaitika but bhururu mumba marumu nevanhu vari kutaura panze kuti haasi kuzvinzwa pamba pake pakatosvika vanhu vachitaura ka akatozvinzwa kuti vanhu vataura pai vataura panze saka uyu mumba manga arume haisi nyaya yekuti anonotsa kuburitsa munhu pane zvanga zvaakuitika ari mumba mune mukadzi mumba manga matova neurwere mumba matova neurwere but bhururu anga afonera akaudzwa kuti pane zviri kuitika imbomira ndimboona kuti kufamba kwenguva chichi chaitika saka bhururu aifamba nevanhu uyu aitoziva kutoti bhururu wangu ari mumba but mumba hamuna kumira zvakanaka but haana kusvika kuona nemaziso akangoudzwa kuti chamwari zvadhakwa so mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa tiri masi aiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa tiri masi aiti tiri makomana pakufamba kwedu tiri masi aiti tiri matikitifa tiri masi aiti tiri matikitifa rikiti mufaro kwamuri haleluya kanyomboka muri kubva kanchemera kuti mbuya nehanda extended kuri kutsamura kwa Comrade Masango indi pamwepo kapatiri kupemberera ka 46 years zimu at 46 unity and development towards vision 2030 pwando ziri koka kumapisa Matebrand South Province muswa 17 kunenge kune chirongwa chevana apo vanoita mukana wokusangana nomutungamiri wenyika President Dr. Idi Munanga pabodzikana first lady handitika vachiona ka mukana wokutaura nawo vachinzwa kuti zvakamira sei ivo vana vacho vachitaura ka nhunha dzavo nezvanenge vachitarisira kuzoita kamuupenyu then musi wa 18 April ndo pane main celebrations kumapisa ngatisangane ikoko munhu wese chipemberere ka asi maprovince vanenge vane zvirongwa zvakasiyana-siyana kunenge kuchiverengwa ka speech ya president chokwadi ichocho right manga muchitaura nyaya yekupi zviya ikaroi mati pane varume muchidimbu murume akaroora vakadzi vanosvika 5 achisiya number 3 ndiye akazosiya mwana ave grade 3 iko zvinozvo haagari nemunhu umwe murume achigara nemukadzi wake asi murume uyu akutora vakadzi vakawanda uyu akazotora mukadzi wemurume uyu mushure mekuti murume uyu ane mukadzi aenda kubasa nenyaya yekuti aidzoka kuseni so akatora mukadzi wemunhu uyu ndokuenda naye kumba kwake achiita chazomudzura usiku uyu murume panosvika kuseni saka pane zvakazoitika mukadzi haana kudzoka kumba mukadzi mukutorwa akatorwa here musingabere kumbunyikidzwa kana kuti vaitowirirana vanhu vaiwirirana vakaenda vese kuti nhasi tomboenda out vachizodzoka zvavo vatombonotsutsurira kudomboshava so akaita ob apa mukadzi ndiye akabuda mumba memurume
achinotsudzura ari kupi ari kumba boyfriend murume achidzoka kuseni but murume uyu aizikanwa nembiri yokudana nevakadzi vakawanda nevakadzi vachienda uyezve kudana nevamwe vakadzi ndati patori nemwe mukadzi akapupura achiti vanhu musashora vakadzi vamuri kuona vachibatwa nemurume uyu nevakadzi vari kuuya pamba vakanaka kudarika iye but vachizoenda asi murume aisara achipo murume uyu inini ndiye akaenda kuti ndibve pamurume asi chokwadi chakadzara chandiropopora ndechekuti handirambi kuti ndakada chivi chokudana nemumwe murume ndine mumwe murume asi kubva kare kusvikana nhasi handisati ndatoziva kuti murume uyu ndakamuda sei uyu chandakazoona ndechekuti ndakangoona ndamuchivi maari ndichipedza chivi ndo pandikaziva kuti murume uyu pepu saka vanhu vese kutamba nemurume uyu musavashora murume uyu hana kumira fine imbomusiya akadaro murume atora mukadzi wemunhu aende anovharira avharira zimbabwe inzwai zvakaitika ane shamwari yake anotamba nayo yekuti anoti akavharira mukadzi wemunhu kana mukadzi mumba friend ndioenda nemakizi anoshandiswa apa ndeaya akafanana nemudura aya ekuti unosvika kukiya ichirembera zvokuti kana yakarembera munongoti loku munongoti mumba munhu akatokiya akaenda because yakiwa neari panzi murume akasvika kuseni kumapasti 6 7 8 amai mwana hapo vana vari vega vana vari kuti tangomukotaona mama wasipo wemukira kupi vaenda kuchechi here pane mwe kwavanomboenda kusvika kuenda kumapurisa machiemeni emunzvimbo vaakufamba vanhu vakazoungura kuti no amai hatisi kuvaona but bosho zvakare haasi kuonekwa ndianozikana nembiri izi akamboona ndiano notamba vese amai vanikudzikama kwavo mususu ndaenda kukereke vanotomira mbiri semai riwodzano veduwe one murume uyo hapo but amai vaenda kumapurisa vakambozviita here vanomborwara here vanobvunza vakomana mapurisa emunzvimbo kutienda kutsvaga pambava pakatombosvika pamurume uyu but nenyaya yekuti vakaona kii chirembera munhu wese akapera simba munhu wese hana kutafungidzira but vanhu vakaoneka chidoko kekuti wai amai avashayikwa murume uyu ashayikwa pfungwa dzekuti murume uyu ndiani mukadzi uyu vanga vanadzo vanhu but vanhu vaifungidzira kuti vakabuda kuenda kunze havana kudzoka vasingatoziva kuti vanhu vari mumba namba foni yamai vanga vachitsvagwa nemurume yanga isingaiteri foni yamai yakasara kumba atoriko kumba kuye murume foni yemurume manjika yaita but yanga isingadayirwe yairinga but isingadayirwe but munhu akukiya touyoyo aitofambawo nevamwe ava ndiwe vanhu vari kupikwa kozaita seiko achitoziva kuti timu rangu rumba but angatofonera kunzisa mari inini handakwanisa kudzorera mukadzi uku nekuti pane zviri kuitika akakuudza kuti zviri kuitika haana kusvika ko but yangoziva kuti pane zviri kuitika saka paifambika paipai aifamba kusvika vanhu vatendera vanofanira kutenderera mukomana akazoenda manje ari kuona murume ari kuti shamarika ndiri kufambwa kwakavanzika mukadzi ari kufamba but mukadzi ndianga kunyanya kurumwa akati pana pazvitori pachena kuti takuvara nokuda kwezvatakaita ende vanhu vakadarika nguva refu but vangasati vambodi vasangana ranga riri zori kuita sei riri kusangana nekuti murume angaenda kupi angaenda kubasa saka vanhu murume uya wekukiya uyo akazoenda achiti no nhasi vanhu munovaona chete aita sekunonzi haagone makuhwa anga akuviri mamai kuti nyaya kuti ini ndiri kuziva mani pane vanhu but kuti nditaura azviite ndobva saka kudzama achiti nhasi vanowanika saka paakaenda kumba kwemunhu uyu akabva ati murume ane mukadzi ari uyu ane mukadzi uyoyo akutorerwa mukadzi baba vake vanogara mukati menzvimbo iyoyo so vakawirira kuti iweweka zvatingaita pana pane zvekuti unofanira kubvuma mhosva asi kana uchibvuma mhosva usaenda straight kumuridzi womukadzi unotemwa nedemo kana kuurawa zvatakuita pana pane zvekuti manheru kuenda zuva ravira ini pari chakuvigira chikafu kuti aite chikafu chokuverevedza achinopa vanhu manheru iwewe vanhu vatorara paipa iwewe chienda kumba kwani kwababa vemurume uyu meenda mese nemukadzi kuti mukadzi anga achitsvakwa ndindanga ndinaye but kuuya kwatiita panapa hakusi kweko kuda isusu takurwara ndobva vazoenda manheru vaenda manheru mukomana uyoyika ndiye akataka kuenda kwababa ava vanhu vari kugedhi zvikanzi ndatuma kuti nditaure nemi nekuti vanhu manga muchitsvakwa vawanikwa vati izvo vakuudze kuti vada kusvika pano zvikanzi muroora wangu zvikanzi ita usvike panapa but pachisvika ari kuna hasi muroora ega ari kusvika nemurume wanoziva uya zvikanzi ndo nyaya iripo baba chivafonera mwana wavo pakafonerwa ndobva kwira basi kwenda kupi asi usikano ndari kupi kubva kukaroi izvo zvifoni aichaita akadzima foni ava vari pamba vanzi kana mwana wangu aramba kudayira foni ndinokumbira mumbodzokera kwamanga muri kana mwana auya tozogara pasi vachibva varamba kubva bamba ndopavari zvinhu zvakaitika rini izvi zvakaitika kusora zuro kusora zuro ndi mande mukairi nezuro kureva kuti nezuro manheru ndipo vazoenda papi ndopaa saka varara vari pamba pavatezvara apo muridzi wemudzimai haasi kuwanikwa pane vatotera chiwani takatomuona achikwira bhazi mati amai ava nechikomba vari kurwara nei kwanzi vari kufambiwa nekurumwa asi vari kufambiwa
vari kufambwa kwakavanzika chete. Unonzi kuchifambwa Kufamba nokurumwa rumwa. Ukafamba uti nde ukafamba Saka unenge chimotoka ari chibotoka akugadzika unenge usina kugadzikana. Unenge usina kugadzikana. Wakambona zvita dhongi roro saluti kati. Avaiwe. Aunza nyaya ndiani? Chairman womunzimbati kwatakambuka papraza pakatombogarwa musangano. Nenyaya yekutaura nenyaya yevanhu vanotamba nemadzimai evanhu, but vanhu vana kunongedza bhati munhu ungakanaka naye ndiye yemurume iyeye. Nenyaya yekuti aparadza misha vanhu vakawanda. Pamwe angane foni isingachengete moto. Iye murume uyu wokushaya mudzimai uyu. Pamani foni isingachengete moto. Alright. Saka anotoda foni chaiyo kubva kupi? Kusewani. Inochengeta moto. Iye inonzi kudii. Sister Ruru iye inochengeta moto ine 5,000 7,000 baht inonzi Redmi 15 inenge ine 7,000 baht. Yes. Mazuva mangani nemoto? Inogara 2-3 days nemoto. Mazuva. Kanjuta akatombofungidzwa ndafunga kuti foni yangu yafa. Iwo moto yekuchengeta moto. Regai tipinde kamuchitoro nevasawira vedu ve-Cell1 Electronics. Pure quality, no deception. Aiwaka ichi chatapesera nacho chokukaroi. Ndo chatiri kutanga nacho mangwana. Tobva tatora kanhare kubva kwaduwa vateereri pari zvino regai katigadzire kukuendesai kakudombo shava kune timu National FM tinzwe kuti roadshow irikoko iramira tani. Rekadi kuti paka mashingo Chakumashingo chiri kuti kudini? muri yeZimbabwe ndati kumashingo kune nyaya yakaitika ine murume akadana nemukadzi wake adana nemukadzi wandikutora girlfriend kumba kune mukadzi nevana vaviri adana negirlfriend iyi ndokubva adana kudaro vanoti panguva inopa chimhando chavasvika ndechekuti murandakadzi inova girlfriend asiri mukadzi wekumba ndiye watinoshedza nezera kuti muroora dondo ane pamuviri ndati ane nhumbu azitakura vedway ane zamo Right? zvadaro mukadzi uyu nemurume uyu vanoratidza kuti vakatora nguva vari mukati mekunetsana nenyaya yekuti ndane pamuviri uyezve wakandivimbisa kuti ndinofanira kuti ndiwe pamba ndiwe mukadzi. So mukadzi uyu aitombowana nguva yaangachosvika pamba panoroja murume uyu mumasvingo. Kana mukadzi wepambapa asipo nekuti mukadzi wepambapa anoenda kunoita zvekubata-bata kumisika yake asi ane vana vadiki vaviri vanosara vari pamba. Imba iyi pane bedroom nedining yange isingakiyiwe asi bedroom yekati ndiyo yaikiyiwa zvokuti murume uyu paimbosvika negirlfriend kunyange girlfriend ikasara yakamira panze murume waiti akabuda mubedroom aisiya dining yakavhurika chikonzero ndiwo munosara muchitambira vana asi paaisa makii girlfriend aitopaona kuti dedi wabuda makii vaisamba takuenda zvaingoitwa chikonzero vanhu vanga vari murudo vachifambidzana ndati vaidanana tainioroshiwede benefo wakachiweba kiminikiasha iritifo zvadaro baba vatava kunesera nenyaya pamuviri. Mukadzi akasvika kuseni kwezuva racho nyaya ndiri kutaurai akatosvika pamba vachinetsana achipenzwa kukereka aiti tichibva panapa ndinoona kutsvagira imba uwane kwakunoenda sei kokunogara. Vachangobuda ipapo murume ndokurova tachi ndokubvatiza mukadzi Atiza girlfriend. atiza girlfriend rakabva radzoka ndobva raenda kumba kwemurume uyu ndobva rasvika akati kuvana budai panze vana vachibva buda panze ndokubva atora makizi ndokukindura mubedroom akindura mubedroom ndokupinda nechitsiga changa chine moto ndokuisa pasofa ndokuisa pambedha mumba umu makatsva ndokupinda mudining ndokutora reze nebanga ndokucheka masofa. Imba ichibvetera kupfuta nekuti mubhedha wanga wapindwa nemoto. Vanhu vepamanekiti ndo vakanga varipo ipapo ndokuona kuti imba iri kubuda moto ndokufonera amai vari kumisika zvikanzi kumba kwenyu kuri kupfuta ndokufonera murume wachona zvikanzi kumba kwenyu kuri kupfuta. Mukadzi achisvika pamba akawanikwa vana avapo mukadzi uyu paakabuda mubedroom achisa moto ndokutora masofa ndobva apisa masofa nokutora vana ndobva ruvana pasi nawo vese varipo 2 vana. Amai pavakafondera vachisvika moto uchibuda mumba zvikanzi nevanhu aiwa musatombogara zvenyu asi chokutanga enda kumapurisa nokuti vana zvakare sikuvaona avapo. Wakachiwemba kemenikiasha tikutukanera saka tiite sei ukaseikwa mukoma wangu inosendi muchenjekwa pamuchenda lokati muraiwa ndibaba namaitiwa kwanzi takachibata chimuti kuti tsi hatichikusiya ginda gori yakwanzi aiwa ndakaita kurembera ndimuchairo mukoma KB. Amai pavakafondera ndo vakatanga kusvika kudaro vachibva vaenda kumapurisa vachienda kumapurisa vachibva vanoripota yezvo mukadzi uyu paakabuda apa akabva audza sisi vake ndo vakafondera boyfriend kuti munin'ina wangu inini anditi aibva kumba kwako asi yapisa imba nevana atora achibva tinaenda kunouraya.
ndobva chikadzi zvakare asenda message kuboyfriend yake zvikanzi kumba kwako ndapedza ndapinda imba ndapisa zvandapedza kupisa imba vana vako ndatora ndauraya. Hey murume nemukadzi ndikunosangana kupolisi vasangana kupolisi kudaro ndobva varipota nyaya zvikanzi vakufona pepe zvikanzi no iye musataura regai taura isusu right vachibvarwa pasi polisi ichibva yaenda ichibva munose panogara here murume ndokutaura polisi ndokuenda panogara mukadzi uyu vachisvika ipapo vakaona mukadzi asipo asi mukadzi uyu akakachosiyira vakadzi vana kuti vana ava but vavharirei murumu iyo vakadzi vachibva vatara zvikanzi aiwa mukadzi uyu panapa hapo asi vana vasiyiwa pano vavharirwa murumu iyo polisi ndokunopinda ndokunorikava vana vese vana ende vana vatoratidza kuti vakaendeswa kuhospital vatoratidza kuti havana chavakaita sei sofa hapana result yekuti pane chakaitika chakakanganisika. Polisi yakutora zvikanzi aiwazve panapa hatisi kusiya makambonda zvinoitwa nemapurisa anonzi mangongongo vane stage pane vanouya kuzosunga vanhu vasina basa nenoise nevanhu kozoita mokuti kana uchinzi paitwa noise vari kuuya panzvimbo iyoyo usavawana zviri ipapo ideniyoshi ndobva ndafunga assistant inspector Sambai vari pasouth atone operations ava ukaona kuti vapinda ndikukabuda na chief bye chief inspector bye vasvika ipapo vakadzi nevanhu vese vakawane vana ipapo hapana kasara nokuti nyaya iripo ndekuti kuri kutsvagwa vana vakaonekwa ipapo vese vakawane vana tata toenda kukamba ndokasiyanovheta kuti uyu ndiere uyu asiri here wamunaye ndiwenyu here imi mumborani vaenda kukamba so mukadzi ndokubva azofona manje girlfriend yayi kupolisa achiti izvo kune vanhu vasvika kumba kwedu vakatora mwana wangu iye hana mwana rapa so ndofunga iye pachake aona kuti akonzeresa zvaitika mukati menzvimbo zvabatisa vanhu vakawanda so akuda kuti iye asvike pamapurisa zvikanzi no problem vamusitora mwana wenyu vachipinda kupolisi polisi ikati aivazve istrategy tabata munhu wedu ndobva atora munhu wayo so munhu uyu atorwa nemapurisa ndokuenda mumapoko emapurisa vaenda kuenda kukoti vakabva vanzi kune mapepa nemamwe mainvestigations achiri kuitiwa panyaya iyi asi mashoko ari kubva kuvanhu iko zvinozvo anoti iwo iko zvinozvo vari kuona kuti mukadzi uyu panenge pane loya rakatsvakwa mukadzi uyu ari panze vachiita mainvestigations acho asi mukadzi uyu ari panze vanhu vari kuchema vachiti aiwa munhu kana asvika panguva yakaita seiyi mukadzi iyeye akambotorerwa vana kuvana vakasangana navo ari panze vanorarama sei asi nako ndikuzivisa kuti ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitika mukati menzvimbo yekumasvingo Zimbabwe mubvunzo wanyakada kutora nemamwe utungamiriri uripo pandadzokurambana apa chii chiri kumboitika kana ukarambwa uine pamuviri wakabovimbiswa unokwanisa here kuita shungu dzoku dzinopinda mumba kunopasa imba kupisa imba yemunhu kana kutotora vana vemunhu iyeyo kuenda navo nekuti warambwa. Maunzwa mubvunzo wabvunzwa nababa Isabel inyaya dzerudo inyaya dzemoyo. Vatereri manyama munoti kudini neicho chiri kubva kumasvingo zvakaitwa nagirlfriend ndizvo here zvokuenda kunopisa mubhedha kunocheka masofa kuzotora vana vemurume waaidanana naye nokuda kwekuti baba akuti murume uyu anga akutsika-tsika ndizvo here kunopamba vana nokuda kwemhosva yababa vacho. Tingete sikunonzi tawandira divi rimwe chete ko ndizvo here kuti makadana namakore miri wakuti uchada ndizvo here. Vatereri manyama muri kuchinzo chekumasvingo munoti kudini konacho 0713938538 0713938538 fungai marongedza wagonatani handikanyemba nabhozho ndakakubatai zvakanakisisa ndine timu rangu Krupa OK Kwame Taxman ndimutsoka Lazarus Timani Moto Jongwe pamwe chete kana Mudhara Sorisberry Douglas Chakonda ndifungai marongedza akachibata chimuti rekaiti mbonzwa kuti vedare vanoti kudiniko. Hanzi murume ndiye benzi ngandopedza zvanga atanga ndinonzi my faith kari muziso nyamuwanga. Murume ndiye benzi dai aenda kunopedza zvakatanga ndinonzi my faith kari muziso nyamuwanga. Baba Isabel kazhinji mukoma KB ukarwara neflu ukarwara nemudumbu vanotsvaga chikonzero chaita kuti chirwere chitange. So zvavana ndezvokuti vachikubvunza sadokta kana kuti chiremba naisha mari flu yako iyi
asi wakambofamba usina kupfeka zvinodziya nguva yekutonhora, wakambokwira mupikapu uri kumashure. Yes. Anditika right, pane zvimwe zvavandero zvinogona kuti variona kuti ndo zvakonzeresa, kozva uri kunzwa mudumbu asi wazve chinhu chine poison, asi waita overfeeding, maybe kugutisa, kureva kuti chirwere chimwe nechimwe chine zvinochikonzera kuti chigoita sei chigove chiviripo. So apa mukadzi uyu My Faith kari musiso handisi kuona sokuti varasika vanenge vari kuda kubata-bata kuti zvose izvi zvizosvika pakuitika panorwisana mabhuru chinokuvara isora. Ndizvozvo handiti maona tarirai muone rudo rwemurume uyu nomukadzi uyu vakange vachibuda mumba asingaudze mukadzi kana kumuzivisa kuti kumba kwangu kune mukadzi ende mukadzi hazvisati kune girlfriend. Dzimwe kumba kwaitoshuta zvinhu asi murume uyu achiendesa zvinhu uku iprivate. Dewapa vakaimba vasina kurasika akataura Pretty Mutana Nozuru akati tinoziva kuti pazvinopera zvese makikirikikiri munopasana asi chaimbori private. Right, iko zvinozvikona zvakukonzeresa property yemukadzi yatsva, vana vake vakidnapwa nenyaya yekuti amitisa umwe mukadzi uko asi zvaitwa nemurume ri private yake. Ngaapedze zvinhu zvake, dai murume asina kuita zvinhu izvi dai pasina dambudziko. Ndizvozvo. So shoko rokuti amai kari muziso ravari kutaura rokuti izvo murume ngaapedze zvinhu zvake anofanira kutogara pasi pachivanhu chiri chacho. Murume anofanira kuti achipedza nyaya idzi wotonotsvaga mombe inotsika unobhadhira mukadzi uyu nokuti amudzorera kumashure. Ichokwadi. Right, rega tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini kanyemba chekumasvingo icho chandipedza mate mumukanwa. Ya, ndimutsoka Mahati family nemhuri yekwa Mutobwa wose. Ndinonzi Joyce Mahati, ndiri paZengeza 1. Joy, dai wanga uri wewe uri mubhutsu dzemudzimai kana kuti mukadzi wekumasvingo. Right, wabata pamuviri murume wari kudanana naye atsika madziro, waita sei? Waitora here zvakaitwa nemudzimai uyo zvakuenda kunopaza property nokuti itori mhosva yakaita yokupisa mubhedha, yokucheka masofa uye iko kukidnapa kutora vana vasiri vako itori mhosva. Waizviita here? Moto wakatozobuda nekumasibhesasi tongoti imba yakatsva. Ndizvozvo. Nokuti imhosva zvakatarisana nazo aifanira kupedzerana nani nemurume wake. Ameno, rega tinzwe kanyemba uyo ndiwo mubayiro wevarume vane misomeso, asi polisi get busy kusunga pfambi iyo. Hakuna mukadzi akadaro. Ndinonzi itai mutema shamba muto bavakadzi beti ndiri kuno ku 07 Bowera. Ya pakaipa. Rega tinzwe kune vanonzwisisa, kune vanoziva kane zvemutemo. Hatisi kuti ndimi kavatauriri vemakambani kana kuti vatauriri vemapurisa. Tiri kudaka kuti mutaure makaita sei makazvimirira sevateereri. Machinzwa icho chekumasvingo munoti kudini ko nacho. Ndinonzi tinashe gotora ndiri panapa paSolomeo pariseko paSolomeo nhasi chekumasvingo chandivhundutsa kanyemba izvo zviri pachena mukadzi uyo mukati hongu akakanganisirwa zvakaita hazvisi pamutemo. Makizi ipai laki makanjera akande muna mukuwisi. Good morning ruva rashe chipere wamuka seko nhasi akachibata kachimuti ari paWarren Park pariseko paWarren Park D 6 minutes past 11 ndio pafika nthawe pari manje kia simuzampata ta pioro woro majesty pai de fata pita di plow fada tu zipekisha na utraiba ra wakachweba kibirikia ra wakachweba kibirikia sipiliti hora maiti change lo shuri pinifo wakachweba sipiliti hora maiti denyoshi rikiti sudzura itinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda tiri mukati mekupapeta mukati mekutsudzura dziri kuitika matimba nawanyekenyika iro ndinoziva kuti matimba namuri yeZimbabwe vanenge vakachibata chimuti ipapo mukome wangu Isaac Ndebvu pano muti wasari pasidoka mutera star given pamwe na DVD ndisikakagare zero mileage haiwa vakamana chimuti kwanza ndichisiya varipo ndopasidoka pa kwanzi takachibata kuti zvi atichisiya atichirengedze pamukasenga mukome wangu Innocent uchenjekwa baba namba 2 lokati wamuloyiwa kwanzi takachiti zvi atichisiya mukoma kebi tinacho wamukasenga laino
maikangano ari pafundisani Glenview 4 ndisikakangano J maiti vanhu vandivo vachiyera manager manyama nabhove pamwe chete panesha tiri operator manyama handikakana mukomana anonzi mabhutsu ane bhutsu inoreba sai inoreba 13 kgs d uri seiko kwanzi takachibada chise sawira mukuru ndieleni handikakana mudhara wangu habrod habrod chechakabatwa mama chakaita kuti handiri kuchiji handiri kuita sike kuita kuti shipa nkosi kudariswa paka gokwe september chiri kuti kudini inzwai muri yezimbabwe nyaya yakaitika 2011 baba vanogara mukati medzimbo yegokwe kana vachiziva kunonzikwa chikomba padhuze nekwabhuti kungoyambuka kudai so wapinda musimchembo zvaitika paya baba svikanzi aiwa ndawanirwa basa nabhuru wangu kunze kwenyika nyika yeSouth Africa amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde chekesa msutu yekumagunde kufamba uko vakananga machosa kubva kuZimbabwe ndobva vapindira kuna ndotava kusenza 2011 2012 vachibva vati ndinenge ndaane midzi ndakuziva maconnections mwanasikana uyo itai kuti auye kuno kundakamwandira basa ndikushenza mwanasikana wo first born baba vane vana vangadi 4 right vakatumira shoko iri rekuti mwanasikana ngauye vakatumira kunani kuna amai nevana kuti mwanasikana ngaite sei ngauye ndikugadzirirwa zvese mwana ndibva flyer ndibva hena aende kuSouth Africa 2011 pakaenda baba 2012 ndobva vakashedza musikana vashedza musikana achibva aenda 2012 yani baba nemwana uyu vakambotumirawo chikafu nemari kamwe chete kuna amai nevana vari kuno kubva ipapo foni hadzina kuzoita futi candigate kunosvika nhasi kunosvika nhasi unyoro hunobatiri kutaura pano baba Isabel kusvika nhasi paita kuti nditaure 2012 2013 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2 3 18 good years 18 good years havasi kuoneka baba nemwana vanhu ava vazowanikwa nhasi uno vari mukambuzuma Harare tikutukanere saka tiite sei muniseko madzibaba simba chiremba chinomba gwadani madzibaba bozi zviri kuitika izvi chinzwai mhuri yeZimbabwe mwanakomana wababa ava 30 born kwarema kumusha uku ane mukadzi wakewo mama muchirima ndaonawo bhuru rangu ndakananga paHarare ndokuna kunowana chokuita ndokusaka nemakomana webhazi akatanga achibva mukati menzvimbo yegokwe pachitekete ari padhoo achimbofamba naye achimboitwa bororo kusvikira kunoku awanewo chibasa chaakuita kuno kuHarare awana chibasa chekuwana kuno kuHarare ndobvanzi nemufesi wake chamunopota uchijegera kudhaini kwangu ndine 2 rooms dining nekitchen unongocherera zvako pai mudining kusvika waona uchi zvokuita ndidhaiva nokondakta wake mukomana noya kumanheru achidzokera asi kuziva kuti bamba pari kugara ipapo baba vake ndo muridzi wemba iyoyo nemwana wavo semurume nemukadzi kambozuma muri kuti baba vekuenda kuSouth Africa wokubva kugokwe yese ndiwo muridzi wemba pavakaenda kuSouth ndokudzoka zvavo ndokupinda mukati meguta reHarare ndokutenga imba yavo nemwana wavo vakamira semurume nemukadzi vana 2 zvakutomhanya zviri kuenda kuchikoro vana vakura sei avo makore andira kuzoti ndimachengetedze baba but kutaura kuno kwati kuti umwe mwana kana sikakanganisa anogona kungo atopinda kana mu23 anogona kutopinda mukati ende vakomana vese maboys zvikomana heis mukomana so vaita nyaya dzedzi kuti landlord havadi vanhu vakawanda saka mukomana aipinda kumanheru vachibuda sekuseniseni achidaiswiraiso so mukomana vakazonzi no mota yakabatwa nemapurisa haisi kuenda kubasa so hatichazoenda time takatanga kumapurisa chishedza bosi kuti vanotibuditsira mota so vakazobva kumba kuma-late hours vachibva vazomuka mukomana achitomuka paya bata bhaketi yekuti autonorezo dhuma so vanhu kangotarisa mwana iso kuti ndimudhara ndobva pesana baba uchipinda mumba mavo uya kubvunza kuti shandaona mudhara vazokanzi no sho ndo landlord vakuona chichi ndo landlord wapana kuti
Tobo. Nyakubereka. Nyakubereka. So mukomana uyu akuzonzi abandushi ndio amai. So pakatono kuti apa vakaonekwa lendo vakabva vati kumukazi usabule pai. Mumba. Nokuti mukomana yanga asati ambosangana nawo vese. Aikusvika manheru achibuda kuseni. Achibuda manheru achizuka kuseni. Kusvika zoti dai so amai. This is wake. Vakatozivana. So mukomana uyu haana kuzodzoka pamba nokuti nhasi uno mukomana uyu ndopanga achiti iye arikuda kufonera vana mai vake kumba. Ari kuti handina mandandikaudza kumba. Ndinoda kuti ndivafonere ndivaudze. So akati mutaka kundisira pachi parepo. Mukoma KB mukaona mudhara uyu mukaona mukomana uyu azvibvunzwe. Kana vakanyemba vakatoti munin'ina wangu Mafeti kuku. matenda foto Kufanana. but pane vana 2 kana ari sisi wake haana kumugara mboti makadii bhuti kana makaita sei akangovatarisa chete ndobva pinda mba asi anombotaura nawo. Mati vakabva kugogwe musikana akaenda 2012 baba vakabva 2011 2012 vakaenda 2011 vari kuSouth Africa 2012 vachivasenza musikana 2012 iyoyo musikana aenda uko vakangotumira mwedzi umwe chete mari mwedzi ndese kuti asi mwedzi umwe chete vakangotumira mari nechikafu kuno kubva ipapo hapana foni yakazoitika kusvika nhasi musi wa 5 October 2023 tingangoti 11 years. Yeah. hai 2 boys dzatope vana. Saka mwana komana ndiye aunza nyaya kuchimuti. Ndiyaunza mwana nyaya kuchimuti. Ansati ndataura nevamwe vangu but hapana kwandinosvika ndofana kuti ndovaudza. Ndoita sei? Nokuti dzimwe dzenguva tatofungira pamwe munhu akafa. Yeah. Zvakaoma. Apo munhu mupenyu. Zvakaoma. Kambuzuma. Toti makorokoto amhlope, congratulations kuna Marvelous Mukumba, player yekungezi Platinum Stars yakavhoterwa kakuva player yakatamba kanhabvu zvinonwisa mvura mumwedzi wa Machi. Totora zvekare kamukana wekuti makorokoto kuna Tekshua Chiragwi, coach weCaps United, ndiye akavhoterwa ka coach of the month mumwedzi wa March. Aiwa totika wedzirai ipapo kuitira kuti zvirambe zvichidekedzera. Mopinda live pachimuti, live pa National FM. Ungamubatsira seiko mukwasha aunza nyaya yake. Hello pa National FM. Hello mkoma KB vamuka siku. Tamuka mamuka seko mkoma wedu. Utaura na Calvin Matika, Mr. Mutamba pa Waterfalls. Mr. Mutamba pari seko pa Waterfalls. Ama pa Waterfalls pakanaka. Machinzwa akachi kwa Rusape icho. Awo ndo anonzi mashura chao. Ini ndakutoona senge baba watoona wakadzi vawiri yatobarika kai. Icho kwadi? Nekuti mukadzi kana atobva kumurume akuya futi kuna baba wake amai wake. Pazori vaizori kuti atobarika rana baba. Ndizvo zvitoripo apo. Zvitori pachena hapasina. Hatisi kuziva kuti vana vaviri ava ndiwe mukwasha here kana kuti ndivababa? Ipo ndo pakutoda maDNA ipapo. Nekuti kuti tichachinisa kuti mukwasha ndiye akapa wana wesawa pakunesa. Asi mungakurudzira kuti kudini kumukwasha uyu? Mukwasha ngangotarisa kuti wana ndiye wake here kana ari wake utochengeta wana wake kupera utoenda kuvhoni. Okay. Hapana zvimwe zvangatomboita. Hapana zvekuita. Angasiye mukadzi adzokere kumurume wake. Amai vachazvitambira sei nokuti vakuziva kuti mwana akadanana nemurume wavo? Apo ndo pane nyaya. Nekuti amai manje wangachadzinga mwana pamba here. Amen. Hazvitaiti zvakutonesa wangoshingira barika iroro paine mwana. Ingomutsai hama neshamwari tinzwe. Ndongomutsawo zvangu mudzimai wangu wandinaye pano Gumborero Makwinja. Ndozomutsa mai wangu pamutare kubocha kwamarami kwamusingofa uko mamuka seiko ndiwo chete pamukoma.
aiwa tinotenda maita basa muve nezuva rakanaka. Aiwa pakanaka. Sharp. Paita munango pantedwe. Hello National FM. Hello, Bozo na KD. Hey! Maititi! Makadi kwa koma bachimutapa. Tafuka kuti pamwe fosga yadzipa munhu. Aiwa, tikutoketa abali manje chakufonera kuti takuya. Aiwa. Motichengetera edu tuma bero. Aiwa ndizvo akomana. Tapinda. Kurisai kumunda. Basa cheto akomana yei. Tinozviziva. Ya basa cheto aiwa tinataka chibata chimuti kuti dzi. Tinotenda maititi tibatsirai tinzwe. Ndokubatsira chemusikana uya wokudanana naStepfather. Yes. Aiwa cho ari kuzviziva nekuti handingati mwana ashaisha udaro ndomutambira pamba. Azviite. Amai vari kuzviziva. Vaitotanga vatombonetsana manje otongotambira saka mwana uyu akatogara achidanana nababa. Akazoenda ke kumurume saka ndinomukurudzira murume uyu kuti ngaende kuma-DNA test. Ona kuti vana ndevake here. Vana ndevake here ndoda kumutenda futi paibata mameseji haana kuita hondo naye. Izvozvo tira kumutenda ngaangoende undotese kuti aone kuti vana ava vari kuchengeta ndevake here kana vasiri vake omboendesa kuna Stepfather ikoko. Oendesa kuna Stepfather iye oenderera mberi neupenyu. Oenderera mberi neupenyu nekuti zviri kuitika zvacho KD naBozhoka. Zvakaoma mujolo uyu wanyanya uyu. Zvachaya. Kozouya baba wokutaura kuti hanziwe vakadzi vese munomu ndinovaziva. Kuda kutofambwa. Vanonga vabatane munzvimbo imomo. Wafambe waiona kuti waishandisa mushonga here kana kuti waishandisa chii. Manje vakangoungana chete vari kurowana. Ndazvarodanzi. Saka ndozvikutatidza kuti ane mushonga wainawo kutoti akafuridzira kudai vanhu vese varovana. Saka muri kuti vagari vekuChegutu paPurazi apo vobatana vofamba kuti vazive kuti baba ava vari kushandisa madzimai pakuita sei. Because hazvina kumbonaka kunzwa kuti unonga wachishandiswa semushandisirweyo. Yakamboitika mumwe munhu kwakuti hanzi iwewe wakandiramba asi nezuro ndakakuona wanga wakapfeka zvakati ndakarara newe. Moti inoita here iyoyo? Mushonga kawo. Mishonga kaiyoyo saka ngavafambe hazvina kunaka izvozvo. Aiwa tinotenda maititi. Kuganza nechakaipa. Ingoti turu vaviri vatatu. Ndoda kumhoresa maipanashe vandinogara navo pano nemurume wavo. Ndozomhoresazve vana vangu vari kunhingirikini kuwadzana 6 uko. Ndomhoresa mwana wangu ari kumabvuku anonzi Happiness nemurume wake. Nemiwo naKD, mainosta nevamwe vese. Ndinoti apa chimuti hende inacho tisati chidonhedze. Aiwa tinotenda maititi muve nenguva yakanaka. Gaitimbonzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza kana idzi dzamatsudzura pa 0713938538 kana 0789600748. Hello National FM. KD naBozho. Mamuka seiko? Mamuka sei maishimbowa kumfa kwose kwamizi. Wesi maishimbowa muri seiko? Ndiri bho. Handiti vari seiko mudhara. Mudhara aripo aripo. Tibatsirei. Halo, tibatsirei. Ndida kubatsirai pane musikana uyo wekudanana naStepfather vake. Mai vacho navaizviziva. Havangambotaura kuti havasi kuzviziva. Mubvunzo wangu wakutoti vana ava ndevemurume uyu here kana kuti ndevaStepfather. Vana vanenge vaStepfather. Vana vanenge vaStepfather. Hapa kutongoda tinashe mugaba pedze masports apa hatingambodi kupera uneseka nezvakawanda wanda. Tingati mwanasikana akatanga kudanana naStepfather vatorora amai here kana kuti vasati varoora amai? Akadanana naStepfather vatorana naamai vachigara vese. Kana mazano ava namatyire kavanozviita. Maichimbowa. Zveshuwa makesi zvachona ari kuwanda kamukatarisa Bozho kubva patanga gore maStepfather mangananzi vadanana nevarume vanamai vavo.
ichokwadi ichocho. Kana zirizo ziripo amai nemwana vakugara vese mushure mekunge mwana abva kumurume pachaita sei apa? Ndozvatataura kuti amai vanozviziva nekuti dai vanga vasingaziziva vanga vasingambobvuma kuti mwana adzoke kubva kumurume achiuya kumba kwavo. Okay. Saka vanga vachiziva vatoi pachipari ikapa. Vatori pachipari ndomakuna ndo vanhu vanotarisa mvura kunaya ivavo. Mashoko amungada kudza iye murume arambwa nemudzimai mushure mekunge abata madhiri ese. Murume uyu ndoda kumutenda kuti hana kufunga kuita mwoyo utsinye dai ari mumwe pakatoitika takutaura kuti kune vanhu vakapondwa kana kuti kune zvakaitika zvakati. Hana kupanika, da kumutenda nezvozvo asi ndomuudza kuti life goes on, ngangotsvaga mari zvake oita maDNA kana vana vanzi havasi vake kana vanzi ndevake ochengeta vana vake. Arege kubatsana nezvakawanda. Endi zvakaitwa kane mukuru wekambani paishanda Tezvara nemukuwasha. Vakagona mukuru wekambani kudzinga Tezvara. Aiwa vaizoshanda sei ndo paizoita kuti vazonetsana ipapo vaizopedzera vakuwadzana mani. Saka mukuru wekambani akagona. Koita vekushungidza vana vakawira mvura vanhu ngavaite zvokuti vana vaburitswe. Handifunga kuti vana vakiri vapenyu vanhu vanogona kunyeberana kuti henju kana kuti ende vana vakange vaenda kumvura vachinotsvaga in the first place. Vakange vaenda vanhani pamwe vaita zvemarituals enjuzi izvozvo tarisai kuti vese vari kuita izvozvo vanhu vazhinji vari kuzongotorwa vafa. Zvakaoma. Saka ngavasiye mapurisa vaite basa. Ngavasiye mapurisa aite basa. Tinotenda mai Chimbowa. Yebo. Aiwa basa rakakuteerera kumana munoshanda kumana. Tinotenda baba Chimbowa, Dr. Chimbowa. Mumoshedzoka tatu. Aiwa, tinotenda Dr. Nephias Chimbowa, Dr. Nephias Chimbowa, Dr. Nephias Chimbowa. Rikiti vo. Baba Isabel, vachadaka kutibata kuti nyaya dzisvike pachimuti. Tinobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Chingoma Famu Langton Chingoma po rikiti vo.